saka kuti yoko waita naye baba vakainamati vakai bless aiwa kana ne way back when zvakanaka amen kwatosvika masera ah sister k aiwa kuga mese kuga kuga mese masera I don't know. You know, like, and the difficulty with the import. I have a baby. Iwo vari kuwirirana nazvo here sisikete vacho mona chimwe chakanakira kuti kana tikaichengeta pano handi munoziva mai venyu vanoita zvekuti vachiti vakati teki Zimbabwe teki Zimbabwe saka tinogona kuti votombone hodhesa handizi pamunodzoka makutodzoka muchiona yaanengai zvaintrest distributor zvedu zveuyu izvi zveforex trading tichingomatarisa makenduru tichimatarisa munogona kuti ndotora imwe hafu yacho ndoita kuforex trading ikoko panoperawo vanhu madhetsi enyu panenge akusvika makungoya pano makungoti baba madhetsi edaita sei asvika tongonotora totongoti mari ingaende pabasa rachaio saka zvinenge zviri kwamuri imimi mari haimanikidzwe munhu haudi kuti uzoti mangwana I'm going to go to the house. Pamusoro pemwanasikana uyu. Amen.
tuchitaura marriage. Yes. Amen. Marriage. Amen. Marriage. Marriage. Amen. Tuchiraira mweawe wujibu ungada kuchika mari yose ili directed to the program. Amen. Tino zinga wujibu. Amen. Wujibu, tino zinga iko zinu. Amen. Bula! Tino zinga wujibu. Amen. Tino zinga iko zinu. Amen. Gai tire shakanaka. Na mkoma Johnson kwa vari koko. Tino ti maria unga ewe sef. Amen. Ewe sef. Amen. Ewe sef. Amen. Yeah.